for tuning into Zim Newsbeat TV. Ipapo ndopano kosira je baba makona kuita katateko ha moya muri wangani wewe panoti nini poya mzazi yangu kuita mningina wao sumgato ni wana atusho tangira pasiri wewe ndio unkwasha ka apa pa diseku kwa mai sasa kwa mai wako yo kwa mai kwa mkazi right awandi yatesha anzazi mkazi awandi siswangu anzazi yako awandi mai nini kwa mzimai nini nozima yako ayo amai nini nozima kata amai nini kwa mai wa mzimai nozima iwe rumdiki ne wenda ora sai bebe lako uyu mwana one sisi wao wakashaya ndio ali mwana uyu mwana wangu mwana wangu na maya na maya waende sira ndio kimbali gawasho unaona wanga wanika mwana akashaya zvinowanika very sorry asi wakura akawani makore mangani watoa mandara ne saka watoa nokwashaka hapana kazi aiwa kwatokura kwazviperera ipapo ka zvinhu zvinongodai une mhepo dzeedza zvinogadzirawo zvinhu zvoita zii zvakanaka aiwa munotendwa so kuya kwamaita nehama yenyu mamunotasire kuti ndichamutisa zvandichaita sana mbombata sana kuita sei mamunotarisire mamusina apa atenda nogera sadati wane ukama ateero kupi uyo munin'ina wacho teero unoona vachigera vakapedza kugera isanyora dzavo netombo vagadza kuti ati vagadzirire tozona toita sei nematare nai nhasi ndikutaura nevasikana vane tsvimbo chete vasina tsvimbo hantaure nemi vane tsvimbo chete uya musikana wangu tekai akomana takasisirandaja kagetse mitoso pano ndinonzwa kufara kana ndiri pano chaunga mese apano kana matatu ndiri pano ngatisunungukei pano pasekuritazo ini ndakauya pano ndisingafambi ndakaita 3 years ndisingafambi tichinyeperwa tichifamba tichiita sei tichifamba matambudziko anga asingaperi asi ndikauya pano pasekuritazo pano sekuritazo vakandirapa vakandiudza basa randichatoshanda ndikakora mari ndigere ndiri kuSouth Africa saka musabirwa mari neng'anga dzoti tisivana taso kufacebook tikanda mari musanyeperwa nevanhu vanoti vanogona kurapa tisivana taso vachinyepa mumafacebook sekuritaso pano fona nevideo call musabirwa ava ukafona nevideo call sekuritaso anodaira Anderson pameborini kana tiri sesu tinobva uko kumachangani kuchikombedzi vazhinji vacho vari kurasika chiti inhema
kana uchisvika paHarare pambare payo ukangosvika pako pakabhana uchamaona anenge achiti mebhorini vanotokuudza. Saka musanyeperwa uchinzi tisifana taso sekuru taso vakakurapa vanotokuudza zvauchandoita. Ini ndakandoshanda ndikandawana zvandawana vandiudza pano ndakapedza 3 years nisingafambi. Asi izvo zvichadzoka nedambudziko ndotofara kuti kana ndasvika pano nhasi ndauya ndiri ndega. Sekuru taso vakandirapira sisi vangu vaifamba nedondo kwemakore 3 wava ndakarwara. Asi izvezvi munhu ava kutotaura akuita zvese, ari kutoita mabasa, ari kutorima. Kwa vanhu vachikuona kunharaunda kwenyu vari kuti kudii? Vanhu vachindiona kudai nyange vari pano vamwe sekuru taso vanogona kuti inhema ndakauya ndisingafambi pano ndichisimudziwa. Asi sekuru taso paakabata kumuzere munhu achiona vanondiziva nasekuru avo vanondiziva. munopenga payoyo vanondiziva ndakaendana nasekuru Shiri. Saka pano kana muri pano pasekuru taso vazukuru ngatidzidzei kusapota pano pachechi pedu nokuti mabasa anoita sekuru taso haasi nyore. Asiwe kana zviri nyore chizviita tione. Kana iwo chiti zviri nyore zvinoita zviite tione. Kana tiri pano shuwa ngatisunungei kuuya pano pasekuru taso. Sekuru taso ukangotsika pano pachivanze chavo. Ini pane zvabva zvandiremera asi pano ndotobva kutoti shuwa zvatiza zvandiregedza. Zvatoona kuti pano pasekuru taso kungosvika chete pakakosha. Saka hama dzangu tisabirwe mari nen'anga dzinyepa dziri tisivana taso. Mukangosvika pano mucharara hope. Ndatenda hangu sekuru. Ndogutsikana nekuti pamwe tinoti kwatinonamata ndo kwatinoponera ndizvona izvi. Kazhinji vamwe vacho havasi kutondiziva. Regai ndimhorose tateguru wangu nechimbo chimwe chete chichaimbiwa kashoma ndizvona izvi. Ndakauya pano ndichirwara. Gogo choro vaenda kuseka ivo vakatumwa zvekuita kwandiri. Ndakauya panapa ndichitsvaga mari ndizvo sekuru yekuenda kuchipatara zvichinzi kuri kudiwa inonzi IMC kana kuti body scan ndizvo. Sekuru vakati hapana kwauri kuenda kuchipatara ndokuda kurapa papi pano. Mari ndichakupa asi usashandise zvekuenda kuchipatara nekuti unonofa ndizvo nai. Saka inini panapa pandiri panapa ndiri kuzinata ndizvo. Asi ndakatenderera kwese ndikauya padare rino iri kuzopona ndizvo. Handina chandinoudzwa pamusoro pevarapi vese vamunoziva vari muZimbabwe. Asi ndakafamba ikoko ndikatenderera ndikazouya pano. Makope andakarota ndeyekuti ndakanga ndiri mugomba rakanga rakadzika ndizvona izvi. Ndichitarisa kudenga kwangu ndakaona kuine mhondoro yakazouya kunditora mukati megomba randiri richindibudisa kunze. Ndakadzidziswa kupona pamberi pedare rinei ndizvo. Ndakauya handina dambudziko nasekuru. Sekuru vanondibatsira zvinhu zvakawanda kusvika nhasi. Regai ndivatende nekambo kedu kanoti avo ndibaba ndizvo. Ndokumbirawo kuti vanogona kungondidairawo zvishoma vangodaira avo ndibaba vedu ndizvo. Avo ndibaba avo ndibaba vedu.
kuchema nemufaro. Regai ndiombe ndorwanisa. Notenda itate kuti apera ngwende musi. Ndaisaziva kuti ndichafamba panyika. Asi nhasi vanondiona vanotadza kuziva kuti ndakapona nenzira iyi. Ndatenda. Mira bijana. Munoona zvazvinoita. Kurwara kunosiyana. Dambudziko rinoita sei? Umwe munhu anofamba achiona zvandinazvo nezvekuita uyu but uyu zviri nani. Unoziva kuti ganda rinombochinja iri kutanga uya furusha kuita kuchendoka white. Paka yanga asina kara murumono. Akada kuchendoka kuti uyu. But sekuru ndivakati aiwa. Ngaitwe panapa apo mushonga wakati wadai arapiwa. Uzakuona mumwe murwara kuti ukamona unotiza. Uchiri nyama unotiza. Azvozvona. Saka zvada kuti kuyeuchidzei zvinoitika munyika nekurarama zvakawanda. Ndiyo rakasiyana. Machenzi akaimba kuti chapita mawarero mawa chiri kwani? Musasekana. Uyu akuda kuchema nemufaro kuti nguva yanga ave nezvaiudziwa. Kwaienda kana kumadzitateguru kana kuchipatara zvaiudzwa zvinochisa. Asi achingopinda pagedhi pana anambochidzira muzukuru. Endapo mushonga wakati gadzira zvakati inonotsaiwa. Endapo mushonga chaya inokurutsa. Uraiso wotodzoka after 3 weeks. Aizoka akatodza body yake yakuti fit and fitness. Izvozvi pakumhanya hapana nindisiya. Ruzinzero. Vanosara mudare. Atikomayero. Zvekuti sei kuri kuti sekuru vanga vaine churu chekuforoma zvidhina. Ndaitoenda kuzvidhina kunoforoma. Kuti ndivaratidze simba ravo. Kuti vaane power. Inini pano nditori chiremba asi ndaive ndafa. Uri kunzwisisa? Inini ndaive ndafa. Saka ndakauya kuzorapwa kwaTeteguru. Ndizvona izvi. Kwese hapana munondiudza chiremba kuti anonzani. Asi ndakauya kuzorapwa bani. Kwete zvekunyeka. Ndinotenda sekuru. Tatenda kora. Tora wozororo. Pane umwe rada kutaura pachita achizoonekwa kutaura kungopupura. Ndonzi pemo muchikanda ndobva kuchivu. Chivu. Sekuru vatakavabatwa pasocial media nasekuru vangu vari kurukeya. Zvikanzi endai kwasekuru tazvinoona. Hama dzangu zvinorema kuti uti mai vako unzi mai vako vanoroya uzvibvumi. Munozviziva? Zvinorema. But panapa vakauya tikaita 5 days tigara pano. Mai vangu vakasvika kubvuma kuti hongu tazvinzwa zvinhu zvakabatwa nesekuru tazvo zvikaraswa. Asi sekuru tazvo munhu yanenge akadzokera kuurei hwake vanenge vakadzokera zvikuurei hwavo mai vake. Takaenda kurufisi tikanetsana namai vangu. Mai vangu akadama amai vangu takaenda vanenge vakadzokera pazvinhu zvavo mai vake. Takaenda kurufisi vakataura kuti nhasi kubuda basa iwo ndavana kubuda basa manthi yake. Saturday foni yangu ikabiwa. Pafoni ndo pane communication atsasvo. Saka ndoda kuti ndakubira foni yako. Handitode kana foni ndiri rombi. Pakuti vanenge vakabata zvavadzira kuti zvavo mai vake. Ndikufungidzira kuti vanenge. Vakataura kuti ndotobuda basa manthi. Ndakabudiswa basa. Muzukuru wangu. Chiuya upinde matare kwasekuru kusero. Voudzwa kuti vakadzokera kuti havana usati kufungidzira. Wamwe wakushandisa wombo. Aiwa pakanaka sekuru. Pakanaka changu yachanga. Yo endorapa. Isa wani case abanika bakomana. Isa waki mono. Wani case sabamazira. Mimi rakoni hapa. Taona msikana. Udogare ngaro kamera. Ndio ndipile chair msikana.
Na wane tuje da ndo ni baru aiba sana kulise right wakati kwa msikana wakati kwa naswa nani yo sewa wewe mnena kada sema ba zukuru oh tutu bakufamba badala ndatezwa nkwasha azona basi mukombi arisira kuchengeta ngati vhure itimwe wopona waurapiwe tisimwa tisifamba emusakangana oseneta munaona msikana hapa akaneze ndio vura kusupa neti pozo roti nara kutoka mabana uli oidoro aliga right so muona mzukuru wangu akarapa akararama makore nemakore achinetseka murume usvika pakufa achinetseka vana kutambura nekutambura achinetseka akafamba maprofita masvikiro vanotore guru asi achi anomubatsira ndiro ndodombotaurawo history yako muzukuru wangu kusvika uzobatsira wakatana sekuri tasva kuti waizvifungira here kuti dambudziko richaperera pano richaita sei ndatombotaurawo wakasununguka ndinonzi ndinobva wakati murume wangu ndakadai zvakadai ndatombotaurawo uchitaura neni tara zvinozvika ini ndakabvira ndichiriko ndachimhandara ndakuenda kunoti ndakuda kuroora ndakura ndobva ndakatanga kungorwarawo zvisingazivikanwi zvisingazivikanwi kusvika ndasvika muhope kusvika ndaitaurira amai kuti ndaita zvakaiita wanga waroorwa here ndanga ndisati manje asi ndakanga ndakura wanga wakura wabvezera ndakutaiwa ndichiroorwa saka ndakazosara ndoroorwa ndakanga ndiri mukati mokushaya kuziva kuti upenyu udzi kana amai vakafamba neni nababa hazvainyatsozivikanwa kuti chii pamwe havaigutsikana nezvandaireva pamwe vaigutsikana kusvika ndakaroorwa ndaroorwa ndasvikawo mumusha imomo nomurume wako ainzani murume wako ainzi kasbet kasbet ani tanamira kumusha kwavo kumusha kwavo kwazvimba pamurombedza saka ndasvikawo mumusha imomo ndakatanga kuona upenyu hwangu hauna kundiitira zvakanaka ndakatanga kubereka ndabereka vana ekutanga akashaya ne2 years ekuberekwa ekuti umwe washaya muteedzera haana kuzomuona saka ndakazobereka vana ava 7 ava nemurume wanu nayeyo yeah kusvikira vana vakakura vakatiyaka ndiinavo tiri tese nababa tichiyarutsa vana asi inini nyama yangu yakatanga kupera nyama yangu yakatanga kupera ndikashaya kunyatsoziva kuti munhu wangu wabva papi saka nyama yangu yatanga kupera ndichibereka vana vanhu vaingoona kuti amai ava amai ava nyama yavo iri kupera ndofunga vana zvavaine miviri mihombe vari kutorera mai asi ndainzwa kuti pane zvinoitika pandiri kusvikira vana ava ndakavabereka ndiri mukati mokufamba munyika
ndichafamba nababa naamai, baba vachifa amai vachifa, famba nahanzvadzi vana ndabereka kusvikira ndakatambudzika sekuru, ndakatambudzika nekuti kusvika nhasi aiwa kudenga kuna Mwari kune vemadzinza. Handaiziva kuti ndinosvika nhasi nemhaka kwandakazonoponera ndafamba pano ndaitopiwa fodya yokundipinda mumasvikiro mumakombwe mumhondoro ndokuti zvanga zvisingambozikanwa zviri kundinetsa chii. Kusvika ndakaenda kusvika ndakazonzi nerimwe gombwe ravo kwachikwakawo rainzi Benura rora ndakazopirwa fodya ndikanzi endai ikoko nevamwe baba vemhofu ndovakandipaa fodya iye vakati enda kwaBenura kwachikwaka. Ndobva ndaenda nefodya iyayi. Ndiye akazosvikotaura nyaya akati iye mwana uyu anofanira kuenda kumhepo yematimani. Saka ndobva vatora munhu aiwo ipapo aione motikari aishandiwa fanika zvamukuita aone motikari nemunhu aiziva pamusha pababa vangu. Ini ndakanga ndiri kuno kwaHarare, zvese zvandaita ndaita ndichibva kuno kubva kwandigere nemunomo. Ndopavakabva vazouya baba vaenda kunotorwa nomukoma wangu, ndokubva vauya paione bira rakanga riripo. Vakazotaurwa baba wangu negongwe naBenura zvikanzi inini ndaziva nyaya iyi yekutambudzika kwomwana wako. Zvino zvandaiziva saka ndakutumira vanhu kuti vakutore nditaure nyaya iyi, iwe baba wacho uripo newe mukoma wacho. Uyu mwana uyu anoda kuti achitorwa aende kwambuya kwaane handa nyakasikana. Ikoko ndiko kuchanopenzurwa nyaya iyi, nekuti inini Benura ndichiratiwa kuti ndigare pahomwe yandiri. Ndakawana ambuya wemwana uyu vazvara baba wake ndiye aiwe mukaranga wemhepo, ndiye aiita zvese kumhepo yematimani. Saka mbenda inaye ikoko ndopatakazosungwa navabereki vangu nababa varonga vapedza uya vachinditora ndokubva taenda ikoko. Ndobva tanosvikowo ikoko zvesu ndopakandinga pauye hama dzababa vaiona vanin'ina vavo vairi ndokumusoro kwambuya vaivo masvikiro vairi. Ndobva vanzi ngavauye suwesho kupanyota ndokubva vaenda. Ndobva vakaneitirwa zvese zvakataurika ipapo. Ndokubva zvanzi nezvimwe zvaikanganisika zvakakanganiswa nana baba pakufa kwambuya. Zvese izvozvo zvakataurwa sekuti ndakatambudzika mufunge so nokuti kana ndikazvifunga nhasi kuti ndirangarire muna ndiregerera, kuti ndirangarire kuti pano munhu anobatsira munhu uchida marwariro andaita inini nenyaya yemhepo iyoyo. Inini mwana musikana mukadzikadzi ndinogona nyaya iyoyeni vese kubvira nababa mudiki wangu motikari yavo mabhasikoro padombusha vavo kufamba vanotofamba nemotikari apa neapa mupfumi. Vaita zaugadzisa zvazvo pauri Amaiwe, hazvina kufadza nyika. Aiwa, hazvina kufadza. Saka ndabva ndaendeswa ikoko, baba vangu ndokubva vauya vakati handei tandichimbouya newe. Ndopa ndakaendeswa ikoko ndokumunzira pera kuzva ndinodzokera. Ndobva zvarongwa zvaidiwa ipapo tukutu zvandisingagone mwana mukadzikadzi nesaizi yangu iyoyo. Vanina mbuya akanga auya pano kuzogara pano, akuchigara pano. Izvozvi zvinhu zvese zvigadzirwe ari pano. Ndakaita makore 3 ndiripo. Saka ndagarapo ndaiti ndikagara ndonzi ndonotsvagawo zvaidiwa nezvekudyawo sokuti mune muchibika weikokoka. Ndakaita makore 3 ndiripo ndopakandinga pachibikwa hwahwa
ngomba wese warongwa wezvinhu zvizvanjiruro hakuna kana nababa mudiki kana nababa kana vana vatete vane mari kana ani vakandibatsira kwapana zvino unapa murume wako unosvika pakunoparara panyaya chaita kunetsa uroyi mubachiita chakunetsa inini changa chakunetsa chekuti ndinzi ndiri muroyi ka ndakachishaya ndokuti ndinonyatsoona kuti maoko angu aya noupenyu hwangu hwandakararama asi murume ndeyanga akaita sei murume kana ameno mashandisiro aiita inini handaizviziva paakafanira paasiyira nezvinhu ana waakasiyira akangorwara tikachengetana akadakara akafa mune zvakanaka akaenda pasina nyaya pasina hondo inini upenyu hwangu huya hwakabva hwaramba huripo hwekuramba ndichitambudzika kuya kana hama kana ani kana waurayira huku akadya anongokutendai papa akanga abva akuti aiwa nini mafana sekuru ndakatambudzika ini zvokuti kana ndiri ndega ndinomuchena nokuti zvandakaitika apa totarisira kuti kubatsirwa mwakaitwa pasekuru tasvo makaona zvine shanduko here kana kuti chii ini ndakaona shanduko sekuru nokuti kuti nditi ndaiona shandukoka kana ndiri pamba ndinobva zvakaita ndinosvika kundichifamba kusenu ndisina mudonzi kana uri kumba ndiri pamba ndakuti nofamba hangu zvinyoronyoro ndichifamba kunosvika kugeti saka sekuru tasvo wakusunungura here sekuru mukona anorwa undovamira nokuti ini ndakafamba sekuru wakafamba ndakanosvika kudombo futi riri kubhuruwayo rinonzi rinotaura riya ndakasvika ndikagara ikoko futi sekuru zvese zvakashaya basa saka iye zvinezvi kuti ndinyatsoona kuti sekuru tasvo vanga taite izvi nekuti nemaoko angu ayana chaakabata ndiri munhu uya ndinotya mwari nedzinza ndiro dzinza rangu sekuru munofanira kuti tenda iro dzinza rangu chairo nokuti zvandinoita zvacho zvese hapana anondibatsira vana vacho vakabva vapindwa vamwe vakasara ava 4 vakanga vakafa vanguva imwe chete ivo vayokupedzwa vaya vana vangu vatatu vavano mwana wangu mukomana mukuru vaita pana vakafa vateerana chii chakaitika vakarwara vana baba vabva mukufa baba vabva mukufa nyakuromba vakafa 1990 baba muna January andiri gore riri kuenda vana ndobva vatanga kugara kuti ifestival yangu mukomana wekumarondera nomusikana mukuru aite nzira iye mubvana nomumwe mumvana vana vakarwara nguva imwe chete vese vari vatatu iniwo amai chiregaone vanhu vari kungotiwo mumbawo mune mboni zvinhu handizi munhu asi ndiri kumhanya ndikati kumarondera ndikanoti kugomo ndikati kuparere nyatwa ndiri ndega vese vaiuya pamba pangu hama hanzvadzi vese vandakachengeta vakakura nevamwe vandakarodza ndichitsigira hanzvadzi yangu kutambudzira hakuna akauya kuhosipitari ikoko kana anonditeera vana ndopa vakapera kufa vese kuti mumwe muna November muna September abva afa mukomana vamwe vese vari muzvipatara abva ati December mumwe mumvana abva ati January sekuru mwedzi akateerana vakateerana kana kurwara vaiti muhosipitari munzwa sei zvakaoma sekuru ndakatambudzika nyika yakataura zvainoda yataura zvainoda nyika ndikati hai mumba makazara zvinhu hapana imbozvibata sekuru hapana aizvibata kana anotozvitaura kuti zvango zvokuti tiri kuya kuzogadzira patinogadzira magadziriro chamukapa taenda pano ndiri taenda pana apa kusvikira akadaro ko panapa pana apazipo kutamba napa apazipo kufananidzo vanonzi matare sekuru wakambopinda matare asi matare wakapinda panapa ndikadai
ndakapona kudhara tisina kuzosangana. Ndakapona kudhara. Ndakapona kudhara nokuti ndakafamba ndakachemberera matare. Kuti dai ndaitsvaga mushonga wokuti vanhu vangadai vakapera. Mbuzvinga sekuru. Ndakateerera. Asi ndaingoda kupona ndiri kuti ndinogona kupona asi zvakanaka. Sekuru, ndiri mukono unorwawo ndeini. Munditendere kudzinza. Varambe vachinditungamirira kuti kana ndawana ndobata. Ndirege kuti uyaende pano muno muHarare. Ndichiziva zvandiri kuita. Murulemeterwa. Munoona muzukuru mukatarisa age une makore mangani? Ndasarirwa neguta rimwe chete kuti ndiite mune 88. 88. Ndiriwa 1937. 1937. Ndiedai makore. 1937 uri mudiki neni mchana. Ndiriwa 1935. Oh, naika. Uri kudinda usiya mchana. Aiwa, tinotenda. Muruona? Apa namba umudzora mashure atare history yake. Kubva ari kumashure ndati atsokudzani chinsikana. Ita zvakati azororwa murume azoto zvake zvaaita murume paakabata mishonga yake murume achinosvika pakunopara kwabva kwafa wana 3 vakaterana Vakabva zvaita fumwa achibva apondwa. vati vafoni mumwe achibva apondwa honde anhu vayasirwa kune muzukuru asara achingondorwadziwa panozvimba makumbo achida sei Kudiko kushambwa ari ushava. Eh. Mweya tsvina kana ukamupa chokudya akadya akaenda achadi. Nezvako. amazona saka akazoya pana muzukuru akabatsirwa ane zvinhu mishonga yakabviswa yaitambudza apa ndapanga achitaura kuti sekuru ndakutofamba sina mudonzvo pamba kubva kusvika bhadhi remutadza kutofamba mushure mungasunungwa zvinhu zvakamusunga chi Ndichifamba zvangu. makumbo naye aiwaisa muruka nditema nyemwe Sekurumbidzwa izvenyu. ndiwedzere makore Basari makaripiwa wedzero kana makore kuti nyika ipone nokuti vari kukanganisa upenyu hwevamwe vanhu ndevamwe vanhu vasiri kuda chakanaka pane umwe munhu kana baba yake. aiwa zvinotendwa Matenga. Aiwa ndasvika ini sekuru. Ndasvika. vasvika pazambuko Pazambuko ndasvika nguva yakwana. palasi bus stop Pabhasi. Mala. Mala. Hey!
Thank you.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.